No, not that. Not that. Not that. No, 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 no. You know, you know. You have to wait and wait and wait. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi guys. I'm not going to be here for long. I'm not going to be here for long, guys. What to say? Hawkeye. Yo. How are you? What to say, my shit? What to say? Life repa YouTube no share way this week. Yo guys, what to say? Ndangogara ndangotaura kuitira vachazongoona this live because I don't think kuti ndichakwanisa kumirira vanhu kuti vauye. Yeah, ndakaneta handina hangu simba rakawanda rekutaura, but guys, I just want to say, when you see this video, this live, uvoziva kuti ndoda kukureminder kuti unoona Mwana Anokosha. Movie redu nyowani riripo izvezvi, Mwana Anokosha. Just search it, riri episode 1, then episode 2 iri komusi weMonday. Saka ndoda kuti munhu wese asati aona movie redu idzva agare atongoona episode 1 kuti azofambirana nenyaya episode 2, guys, right? And also kune vari ku, just a second please. Elise, I don't want noise here. I don't want noise here, right? Okay, no, I don't want to lock it. I don't want to lock it. I don't want anyone here, right? Shh. So, yeah, so, sorry guys. Noise. Okay, ndataura nezveMwana Anokosha. So ndo movie redu riripo zvaizvezvi richiri nyowani richiri kuenda kumberi, right? So check it out. And also ndinenge ndichiona macomments, kune vanhu vari kubhoekana vari kuti mishiko rinonzi kunyangirana rakazopera sei, zvakazodi. So ndakamboexplaina I think a few months ago pandakaita live ndichitaura kuti kwakaita problem, kutori nefault yemagetsi ikoko kwacho kwataishutira that drama. Hansi, I enjoyed your podcast with Shadaya. My first time hearing this movie. I can't wait to see it though. Oh, thank you, Tashinga. Tashinga, thank you. All right. I left Facebook. How far our money? Can you write in Shona, please? Can you write in Shona? I'm very bad when it comes to English, you know. So hansi natashinga ndakaenjoya podcast yako naShadaya. Thank you so much. Chii chakaita kuti uenjoy? Chii chawakafarira? Yeah, so Tashinga, make sure you check Mwana Anokosha out. Yeah, check it out. Iri episode 1 right now. So ndo ndadzokera panyaya yedu. Just go and close the door. I don't want the music. All right? Thank you. And close my door. So, right. Ndoda kunyatsotsanangura panyaya yedrama rinonzi Kunyangirana. It's not like ndinofarira kutanga chinhu ndobva ndachisiya. Ndibatisisei guys. Ndinenge ndichida kutochipedza because don't forget ndatoisawo mari ipapo. Saka hapana pandingaunganidze mari kuti ndishute drama rekuti ndichada kungorimirira panzira. Ndinongoseva hangu mari yangu ka
ndorega kuita sei kuriita. But nyaya yakaitika ndeyekudai, so kwatiri kufanirwa kuactra drama iroro kune fault yemagetsi, ende vanhu vacho vemuarea yacho havasi kunyatso hameno zviri kuitika, maybe vezese vari kunonoka here kuvaasista. So isusu patinonge chifyuma, the king is the king. Zviri sei tupelo zimbango, uri sei zvako tina bound, zviri sei? Okay, so isusu patinenge chifyuma tinonidha malights, right? Tine malights edu atinobatidza kuti room ikwanise kuita bright kuti kamera ipike. Saka zvakadaro hatikwanise kudzokera kunoshuta hatikwanise kudzokera kunoshuta inonzi chii, kunyangirana pavenue iyoyo. Why? Tinenge tichida malights, ndo zvakatimisa. So I hope kuti vanga vachikweshena kuti ko Misha akatanga kunyangirana angoisira panzira sei akutotanga adzimwa akutoenda kumberi. No, haisi nyaya yacho. Ende kuti tichinje location panonetsa futi, maona kuti tichinje location. Isusu nyaya yedu takaitangira ipapo, pachaconfuse vanhu futi. So right now tutofungisa kuti kotoita seiko, maybe data tine malights aya anoshanda emasona, maybe yeah, taigona kudzokera kuti tikamawana tinogona kudzokera tonopedza yedu kunyangirana, because payanga ari zveshuwa ndikunyatsodzoti panga paakunakidza. And I'm very sorry guys, ndozoti mwengo munozokomenda makabatikana because munenge muri kufollowa, right? Saka ndo nyaya yacho iripo, ende ndinongomimba kuti hazvikuita sei kufarira inyowani iripo just because pane yakatadza kuita sei kupera. You understand guys? Saka ndo nyaya iripo iyoyo. It's not like tinonakidzwa nongotanga zvinhu tobva tazvisiya, tinenge tichitoti zvitoenda kumberi, right guys? So inini I have to go. Nyari mutose zviri sei. So guys, vasati vaona movie redu riripo rinonzi Mwana Anokosha, go check it out. Check it out guys. Wobva wakomenda uchitudzoti warionawo riri sei, handika enda unosecha zita rekuti Mwana Anokosha episode 1 ndo iripo, wobva wakomenda. Because riri kubata mapatsi akawanda, kunyeperana marriage, kuchengeterana masecrets, right? Yeah, vana vanenge vachichengetwa kunze kwemarriage, zvinozofamba sei? Let's follow the drama, let's follow the movie. And have a good night guys, and I love you all, and thank you so much for your support. Bye.